chongwe. Kundiona muchandiona ndasvika Botswana. Chandiona muchandiona ndasvika ikoko. Kundiona muchandiona ndasvika Botswana. Chandiona muchandiona ndasvika ikoko. Nyakuratsa tsamaile ndasvika Botswana. Chandiona muchandiona ndasvika ikoko. Nyakuratsa tsamaile ndasvika Botswana. Chandiona muchandiona ndasvika ikoko. Akiva yetiva yeni. Akiva yetiva yela. Akiva yetiva yeni. Akiva yetiva yela. Gaborona mahalape maembe. Gaborona mahalape maembe. Gaborona mahalape maembe. Gaborona mahalape maembe. Ndo ipi? Ndo udiu. Ishangu wetu. Ndo ipi? Ivi uzafika putu mali tu, putu zokubikwa. Uzafika putu zokubikwa. Aiwa nemusabu kundepia muri kuite. Ituruto mukapana takavinga itoti pana tutosvika tichionanyo kausavi imurita basa rokutobika bhutsu. Handisi kubika bhutsu, but bhutsu dzangu idzi dziri kunhuwa. Moda musubika bhutsu dziri pamoto dziri kunhuwa, saka ndati nditi Auti kuku shu. bhutsu dzangu dziri kunhuwa. Saka ndatora bhutsu dzangu ndikati aiwa bhutsu dzanyanya kunhuwa idzi. Zvina ndimodi ndidzikwatise ndisewo zvisafe. Oh, saka mamita safety shoe isi turikutobva kumaraini kweduka nemufana wangu. Tineka jembe. Titoika jembe tesvika tikuri mukuona muchikanga kanga umu. Tikuti mukubika nyama. Vakomana, iyo nhomba yenyu yenyama iyi.